Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Masaga hata muna. Ulibe. Tukakata dujosa ndio. Sasa unamja visa mzote sio kupi. Ona hiyo, ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Ona hiyo. Wajibonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Watembwe ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Wajibonya ona hiyo. Ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Wajibonya ona hiyo. Wajibonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Watembwe ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Watambala ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Utembwe ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kunyazonya ona hiyo. Kunyabonya ona hiyo. Kujimoyo ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kujibonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Kujibonya ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Mwana wangu ona hiyo. Saka mbwere. Ukara uzibeze zimwezi ukara zikudondora zimwezi.
Ukuzviona ere zvanga zvikutera. Walibe chingakhale chikwata voremo zukuru. Hapana chingapere kwauri mzukuru. Kuimba zukuru. Ungachite zvibone nezvibone zvingakhale zvikwata maparemo voremo walibe. Ungaita zvipi nezvipi kuti zvingapere kwauri hapana. Uri makhale nura. Ukinzwa nyaya utaurwa ere. Pana leketeka nyaira oh nyaira oh najua ndako pana leketeka nyaira oh nyaira oh najua ndako pana leketeka nyaira oh nyaira najua ndako pana leketeka nyaira oh nyaira najua ndako pana leketeka nyaira oh nyaira najua ndako Jaira, oh Jaira, oh Jaira, oh Jaira, oh Jaira, oh Jaira, oh Jaira, Mauko. Una sipa mwepa pana njoka yanikhala ndikupesa yepo emba kupita kumeso kwako yepo apa nyoka ikuonewa leo kuti uonewe ndio kufamba kumeso kwako chikunanga imba mpita kumeso kwacho inokupinda kumeso kwako nambodo imba mpita kumwepo nyoka hiyo inokupinda kuzasi kwako ndikabata pamiri ndonyoka yandinorota iyo ichipinza musoro wayo kusika rudzi kwangu. Unofana kuti ibude wachitaura wabwera nalo wepo inkhale kukwanira ingwatira lini mwemwe
apa tingati bhegi ravanalo iri nyoka haikwane mubhegi momo. tangu ranyu ulibobwera nazviparizo manga ndudi nangu sei usina kuya nezvekupfeka zvako zvakakwana. handinomuto ndakazviziva sekuru kuti ndofanira kutakura mbatya dzangu dzese. zvinkara zvikupezeka zvimwe zvompepo kakara kubwera zvintu zvinkara zvimunzero mako mwepo zvinkara zvikubuda zvinango zvichipita munzero Zvimwe zvacho zvinosaka zvikupinda mupfungwa zvacho zvichibuda nokuda kwenyoka iyoyo. ufanira uthandiziwe Unofanira kubatsirika. si muntu mukukhala nambodombonyozera zvintu zvokhala kukwatama uchimboziva kuti izvi zvikuchokera apa izvi zvikuita apa nambodombonyozera Kana zvinhu uchiudziwa akuna mboita zvokushora kuti zvinhu zvikubva apa zvikuenda neapa uwanika uchishora zvinova kuti usabatsirike zvakanaka. si pamwe panzukuru Nekuti ipapa muzukuru ndikakhala ndikuyang'ana ukwatama nokuti achikutarisa kudai so wafamba zvikhale zvikukangira zvokukhala zvokukana mwepo zvinosaka zvikuramba hapana chikufamba. aichokwadi. lero wabwera anofanira kuthandiza zvitsene zvikhale zvokwaravara Apa nhasi wauya unofanira kubatsiriwa zvese zvipere. notenda sekuru. kuti zvikhale zvikumaramara si pamwepa zvimwe zviro zvichosa njoka imwe irifunika ndipite kumwe kwako zvipiteka zvichosa Apa kuti zvigare kuti zvaperesesa izvi zvabatiwa zvabuda izvi kwasara nyoka iyoyo ufanira kuendera mumusha kwako unogara nyoka ibatiwe ibude. notenda panangu yopo ukakhala ndipite kumwe kwako yopo ateye ukakhala kufuna kupite kumwe kwako ndikhale ndikupita ukakhala kufuna kuti ndikhale kubwera nazvo ngikhale kubwera nazvo pomwe Pamuda ati aiwa sekuru uyaikumba mubvisire kumba sekuru anouya aiwa uchangotakura hembe dzako simatakura wakaita aya so unyanya bhegi rihombe unoyana zviro zvakala amene ndochasazwa kuti zvitoyo zvipi kundilamutsani pano ndipite kumwe kwako pangikhale kufunika na 300 kuti vasimuke pana pasekuru vaende kumba kwako vada $300. sekuru 300 yacho ndoyandisina saka ndichatovavarira kuti ndikwanise kutakura mbatya dzake dzose ndiye nacho. ndikhale ndoziyang'ana pamwepa palibe ungakhale kupeza kudiriwe agara achikutarisa so unyasoona kuti hapana kwaungaone mari. simpepo imweyi ida kuphata iwepo kuti palibe kubiri ungakhale kuphata iwepo Nokuti mhepo iyoyo ikakuteera kuti hafaniri kuwana mari. chokwadi. si kubwera wadachita iwepo ngikhale kukuthandiziwa basi Nokuti kwako kaita ukazobatsiriwa chete. ndikakhala ndikuyang'ana msana wako iwepo ngikhale kukudzimba pomwe iwepo chokwadi. Ukagara kukwatisana sekuru musana wako kurwadza. ndikutorwadza izvozvo. ndikhala ndikumba mtsisingo Sekuru wako unza kunetsekana nazvo kunza kudzimbiwa. si abale wako iwepo akakhala akukana iwepo ini pano ndingakhale ndikukana lini si iwepo wakhala kubwera kuthandiziwa ndikuthandiza zvintu zvako zvikhale zvikukwata mungunowe Abereki wako agara ane nharo sekuru avaite nharo siwe wazoti uzoita zvokubatsiriwa. Sasekuru anongokubatsira semabatsiro akufanira kukuita. chokwadi sekuru nekutoti kutofamba kudai ndenge ndichionawo kuti muupenyu hwangu hapana chiri kubuda ndikatarisa zera randava ndotarisa kwandiri kuenda nekwandiri kubva kwacho ndenge ndichiona kuti hapana saka ndosaka ndakaona kuti zviri nani ndizvifambire inini pachangu ndiridzwe upenyu hwacho. chabwino nzukulu Zvakanaka hazvo ndipano ndikuthandiza nzukulu unobatsirwa muzukuru. ndikhala ndachosa njoka imwe ndofuna chamera chizimu chiri panawepo chigwere Kana pachinge pabvisiwa nyoka iyoyo pachashedzwa mudzimu uri pauri kuti uuye. si chizimu chimwecho chikakhala chabwera anangu abale wako anza kufuna pomwe Mudzimuwo kana uchinge wauya hama dzako dzimwe dzichakuda. ate ndikakhala ndachosa njoka imwe panati papera doshidia pai wako anza khala kuli gali wewe Pakabvisiwa nyoka iyoyo pasati papera 2 days baba wenyu vachakufonera. Yakufonera muzukuru kuti kanjani kanjani. ila mwanangu lupano Kubvunza kuti uri kupi. siyakakhala kufuna kusenzekesa iwepo Nokuti wanenge achida kukushandisa. iwepo khala kulemba kuti iwepo ndoputa iwepo ndoputa Nokuti uzonzi mwana uye akapusa akida sei. kuli wati iwepo ndoputa umbachita zvintu zvokuhula basi Zvinhu zvokuhura so. iyo ndonyaya yandikuramba ndonkhani uda kukonzeredwa iwepo Ndonyaya kwagadzirwa kuti ufanira kuita chihure. ndozvandakaramba ndosaka ndakapesana nayo. basire ndodo
bwanzi mzukuru nzapekhala lupita matale ndikuthandize zinthu zako zonsene zokhali zokota Ngala pasako mzukulu chapinda matale zake zosunguke. palibe chinthu chinango chinkhala chikupita patsogolo njoka imwe inati yachosewa Apa ndicho chenda umberi kana nyoka sete bisiwa. umazukulu Unsautala kuitika. ndifuna lino kukunamiza tuchoka kwachita zimwedzi nkhani yensene yakhale kumalamala palibe Nuti adite zokunyepera kuti aiwa apa nyaya dzapera. Iyo nyoka sete bisiwa kunyepa iko. chabwino mzukulu ufuna tukana tiwepo konzekere ukakhala ufuna kuti upite kazitenga ubwere nazo ukakhala ufuna kuti pano ndipite kumwe kwako nimpita basi Kana data aiwa dotora begi rako nazo zvinhu zvako nazo pano. Kana taiwa chasungudza sekuru ndo vanoya kumba ikoko. Zvese zvinongoita chete. chabwino mzukulu Apana chakapa mzukuru. zvintu zvako zvinsene zvikarambo zvikwata muno weno Kuti zvako zvese zvirambe zvinake mushemushe zvidzikame pasi. Bado chinooneka. chabwino mzukulu Zvakanaka mzukuru. zapita matale uchira kuno wino zvintu zvako zvinsene ndakhale kuthandiza mutale muno Chapinda matale utala zvinhu zvako gadzirwa zvidiwa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.